Day shift Chitsauko Chepiri. Mwana waBhadhi Page anofonera baba vake achibvunza kuti vari kutama here. Bhadhi anogeza chironda chaanobayiwa nebhodhoro. Sezvo rezinesi raBhadhi ranga rambosendekwa, mukuru weunion anoburitsa zviri pachena zvikonzero zvaiitisa kuti Bhadhi asakodzere kunge achishanda ari pasi peunion. Big J anopindira otwetera mukuru weunion kuti Bhadhi anga munhu ashanduka. Bhadhi anofanira kumedza kudada kwake, okumbira zvakare kuunion kuti awane rimwe basa rekutsvaga mavhempaya iyo yakange yamudzinga basa. Bhadhi anopiwa umwe mukana wekupedzisira. Big J Snoop Dogg anobatsira Bhadhi kuti chichemo chake chigamuchirwe. Mukuru wemavhempaya mutsva anogadzira mafuta manyowani anoitisa kuti mavhempaya afambe masikati kwakachena. Vakuru vemavhempaya vanodzoka voona mwana wavapondwa vanonhuhwidza bhodhoro vonzwa munhuwi waBhadhi. Mambokadzi ava pavanorayira ropa raJimmy Fox, hasha dzavo dzinotutuma. Anonzwa chidokwa-dokwa chekutsiva zvavanenge vaitirwa izvi. Apa ndipo panotanga daka guru pakati pevakuru vemavhempaya naJimmy Fox. Jimmy Fox anokumbira shefu vekuunion kuti apinde mugwazo manheru, asi shefu ava vanomurambidza nenyaya yezvaanga akamboita kumashure, vomuti anoshanda mugwazo wemasikati. Shefu vekuunion vanotora mukomana wekuaccounts kuti ave ziso ravo pese pachafamba Jimmy Fox achiita basa reunion. Sezvo kumudzosa kwavanenge vaita pabasa kune kuri kwengonyara Snoop Dogg uyo anotamba achinzi Big J. Bhadhi anoratidza kusafarira kushanda nemunhu sezvo anga ajaira kushanda ari ega. Tosangana muchitsauko chetatu. Farirai nekubatana nesu pachirongwa chino.